Madoka chere mabuja tauya nodzinonakidza dzanyasi zuwa rochigumino na tumwedzi uno hwagunyana apo tiri kutandira kwedu no kwamutoko dare nyasi rachobva nyaya yaRoyal Round akanga ari kusenza kukanzuru yokumudze hanzi nyaya yache ibenhuke kudare zuwa rochinomwe nokuti magweta ache ati aripoba kureketa kuno regai tirambe rekasadziso ipapo tinenge tikunyepai kuti zvinezvi tikaira sei. Nozuro uno wamunangarwa wanga wariko kudzimbabwe kumasvingo kwawoko wari kupemberera kwae zuwa ramunhu mutapa pokare nokupemberera kukura kwawo zvakandoita kumubunyikidziwa pabodzi pounobva waita kunyatsa kuona utoti ya paribe ari kuziva kuti chii chaizvo chiri kuitika. Asi izvozvi kana wakawa wakatanda kutambira Zimbabwe kune mumwe anogwa chete wakagodawo zvizama kaakaenda kunjerere paye zvikava zvaita kuramba kuno apa waakuda kushinga regai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Nozuro pokari chikopokopo chaifanira kuwatakura kubva kumasvingo kokuuya kuHarare chakatogwa icho ndipo munotoona kutoti ya idio umwe anogwa chete hwendo huno. Regai tirambe takaringa tinenge tikunyepai kuti zvinenge zvichiitika ndozvipi. Takandofara hedu kuti paribe kana munhu akakuwara zvakanyanya kana akapfa pane wanga wari muchikopokopo cho. Wamwe wanoreketa makwaiyo zviri kuitika mukati mavakurumo havagoreketa kutoti kwai guvheya naiye munangarwa waari kuita kuringana nokona yeziso paribe ari kuda kuringana nomwe neumwe usu nousu nokutoti kwai vari kutadza kuitana ipapapa paribe ari kuziva kuti chii chaizvo chiri kuitika. Regai tirambe takazviringa kuti zvinopera sei. Kwai ipapa chiwenga agototi aiwaba ndikuenda baikweku zvine zvauri kuda kuita zvozvo ndikuzviramba ndikudaba kuuya ikweyo pokare kana zvikuenda kumapopo makuku Victoria Falls pachirungu kwai akaramba akati aiwa ndichiri kumboenda kwana atezvara wangu regai tirambe takazviringa izvo kuti zvinoperera papi. Tinenge tichindokunyepai mabuja. Nyasi kwaita kunakidza padandemutande papa pari kuburika kutoti Watchman Ncube kwai anzi vaChabangu taakumboumisa basa rekutungamira iyo CCC yawo iyi iye Watchman Ncube akagotowo vanhu aiwa gorekai totekera Chabangu nokutoti anopwito iye akamuisa pachigaro chaari kureketa chombani asi nguva zvaigoitika zvichiitiwa chamisa zvainakidza fani. Regai tione kunoita tsvimbo nodohwe asi ipapa regai tione kuti matsotsi achagerana chire kana kuti matsotsi anogerana ba. Tinoramba takaparinga ipapo nokutoti kwai pakubapa haiwa munogona kuita chivirangwe chomapfene asi pakukohwana mabuja uyu kuti iwe tora peni ipapo ndopanoburika zvese. Izvezvi wava kuhwira nyaya yemari yakanzi iya ichaburika iya miriyoni rokuAmerica riya iri kuti wapuwe iroro ndo raakuunza manyongori ese aya. Regai tirambe takazviringa kuti zvichaperera papi. Mapurisa kwai ari kutsvaka munhu anonzi Samson Mahohoma ana makore 46 46 pachirungu kwai anga ari mahobho kune rimwe bhangi roZB akabva apinda mukati kwakuwavhiringidza awataramutsa imomo akabva arowa pasi akabata mari inoita $134,000 $134,000 pachirungu pokare ino marandi anosvika mazvuru 32 anomazana masere 32,800 rands pachirungu. Mabuja apa vakanyangariwa apa. Regai tione kuti achaiburika chere pokare kuti achapona chere hino kuti zvinenge zvipera sei. Tiramba takaringa hedu. Wakuru hurumende nyasi wanga wakaungana mugweri umomo wanga wakaungana pamasvingo pambudzi kana wanga wakaungana pambudzi wari kuti tiri kuvhura kamugwagwa tikaringa nokukura kwomugwagwa uripo iwoyo pauri kunhadzira binda wapindapo kaakatorika svosvaira chaiko kari kupinda mugirinora mumu kachibva mumugwagwa unobva masvingo uyu. Regai tione kuti zvinopera sei. Ukaona wakomana muchiti kana mukada kuvhura kakona moita kuunganidza vanhu kuungana mese makaungana
wendo uno wari kubva wanakidza kuti wachiri kureketa bazvokuti mabhiriji asara mairi, mabhiriji asara akati, kana kuti wakazviona kutoti zviri kuwaremera izvi. Asi regai tirambe takaringa kuti zvinopera rini, zvinopera sei pokare. Dare nyasi rafadza vanhu vazhinji kuHarare kuku paraburitsa niko chabata mubvanayo ari kunzi ari kufanira kunyora bvunzo dzokupera kwegore. Mwedzi uri kuteera yuyu padziri kutanda. Tiri kufara nazvo izvo. Anzapo bhero romadhora 50 chaiwo. Regai tirambe takaringa kuti zvichasvika papi zvakada ndizvi, asi zvinonatsa kurwadza. Tikuramba tichindotenda kuti aburika idi. Pokare kanzura wokwamutare kuwadhi yechigumi nopfumbamwe zvichauya mukombero kwai zvichauya iyo agonza abhadharewo bhero rozvuru romadhora 100, ipapo $100 pachirungu. Regai tirambe takazvitenda. Ndozvisvinu, ndo zvakanaka izvi. Dai zvaramba zvakadando tirambe tichiona kuti zvinopera kupi. Nyasi kwaburika ipapa kutoti kwai kuno zvitima zvoNRZ zvanga zviri kumuzinda wazvo kuBulawayo pane inonzi Technical Office. Kwai kwagodhoma mwoto mabuja pari parukuziva kuti mwoto uyu wabvepi, watanda sei, waunziwa nani. Saka zvitima zvo zvaita kugodhomoka pachiri pechino. Pokare bhazi rokuKag CAG ratsvawo pokare ringe chida kuenda iko kuKariba kuku. Unobva waita kuona kutoti rimwe zuva kana mwoto ukabata unobva waita kuririma idi. Regai tirambe takatenda kutoti paribe vanhu vatambwa kuti wakuwadziwa kana kupfa mumwoto wese yapfuta iyi. Kwai kambani yoZim Alloys yakutanda pokare kubenuka kuti itande kushanda. Aiwa tikuti zvisvino heno manje kuti ipapa vanhu wokusenza ikweyo wachiri kuwatsvaka chere kana kuti wanga watoonawo kare. Ticharamba hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda. Ukuwo hurumende yedu kwai ipapa iri kutaikiwa nomari makutukutu mabhiriyoni chaiwo mari anosvika 3 mugore rapfuura rii yaaifanira kuboya. Kwai yakataikiwa nayo mari iyi. Kwai iri kutaika nokutoti wari kunyepera kuti Zigi akasimba, iye Zigi aribe kusimba. Waimbonyepera kuti Bondinoti akasimba, iye Bondinoti aribe kusimba. Kuno vanhu panguva yekubhadharana nomutero nokudidi vanongoenda kakoita kupisa iyo mari yavo iyo, mazigi iyoyo ongouya obhadharawo zvavanoda. Unobva waita kuona idina yawe kuti paribe chisvino apo. Asi regai tione kuti zvine zvimwe cherechedza zvichachinja kana kuti paribe. Tikaringa dzomutambo kwai kuno mufana anonzi Nokutenda Mangezi ana makore 17 pachirungu anyora kutambira chikwata choSuperSport United kwemakore 3. Toramba tichimutenda, toramba tichiti zvakanaka izvo ngaabudirira apfumvure. Uko Kidzi Coventry ari kuda Fani kubudirira. Kwai ipapa ari kutotsvaka kuti ndiye mutungamiri weIOC International Olympic Committee kusarudzo dziri kuitiwa gore rinouya. Kuno kana wakuru wandoripo basi bechi paribe chanoruma paribe. Asi kana zvikange zvachinjawo anobva atoita kupindirira. Regai tirambe takaparinga ipapo kuti pachapera pakaita sei. Nyasi nozuro mitambo yagotambiwa. Bikita Minerals yakaita 0-0 noZPC Kariba. Kepekepe yaFarai Jero ZANU-PF yakaja chikwata choHighlanders ailanga Boso no3 kuti apawo wakomana waHuku nowakomana waMagaya paribe akaja mumwe wakandoita 0-0. Wobva waona ipapo Chegutu Pirates noBulawayo Chiefs kundogwedzana kabodzi. Teo 1 ikabva yajiwa nowakomana woSimba bhora. Regai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Ticharamba hedu takaringa. Toringa dziri kuitika pasi rese mabuja. Kutandira imo munyika yeSouth Africa. Gurukota rinoringa nezveutano ikweyo. Pokare inobazi racho reutano vari kutorwadziwa wakomana vari kureketa iwo kutoti hwendo huno izvezvi kwai kukwira chirwere choshuka, pokare nochirwere chogomarara, pokare nochirwere choBP.
ndozvaakutonyanya kugwarasha vanhu kupfuura zvakuita covid. Warume kwaona dziwa mupengo rakunze rasiyiwa pakugwarasha vanhu woziva kuti panyanga ritsapo. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. kuMarawi zviri kuramba zvakavatsitsirira wabiyeduwa idio Nyasaland iri kurwadza kwaikureketa kuno kwatanda pokare chirwere chomanyoka chokorera chatanda pokare futi kusimuka kwai chiri kusimuka nosimba. Heno kuti pakamira sei unobva waita kusaya kuti mbani ari kumboramba achindoita kufuridzira kamhepo kochirwere komanyoka kuti karamba ikachindosimuka nokutoti pakanyangariwa mabuja makore ekare vanhu vagokurapo ribe zvese izvi asi hwendo huno zvakuita kuramba zvakatsitsirira vanhu chaiko. Vanhu vokukinya izvezvi chipatapata kuti wanyore tsamba dzokuti wada kuenda kunyika yemaJeremani kosenza mudhiri rakanyoreranwa ipapo nomutungamiriri wenyika wavo kuti kuende vanhu vanosvika zviuru 250 250,000 people pachirungu. Mukaona zvadando ko vanhu vanenge vanotaka kuenda kumaJeremani kuku kunogona kuita kuti zviite zviri nani. Rekai tirambe takaringa. Nyika yoSouth Sudan kwaiya mutungamiriri wenyika ikweyo Salva Kiir agoti tikuda pakuita sarudzo nguva ino nokutoti ribe kuningisika zvino. Rekai tizoichovha sarudzo iende kumberi tozoona kumberi kuti zvinenge zvakamira sei. Unobva waita kuona idina yawe kuti pakanyangariwa kunyangaritsa chaiko. Asi rekai tirambe takazviringa. Vanhu vanosvika 64 vakapfa kuNigeria apo kagwa kavo kakaita kupiriguka. Woita kusaya kuti kakarohwa nongwena chere kana kuti chii. Idiona yawe mukatakata wega wega kakakatakura vanhu vanosvika 40 chaiwo. Kwakupiriguka varume navakadzi paribe chizvino apo pakaita kunyangariwa. Wakomana mweya yakapfa yaramba yakazorora murugare chaimo nokutoti zvinohwadza kuhwadzisa kusvino. Kwai kuAmerica kwasungiwa waNigeria vanosvika 70 chaiwo wangu wakaita chiboka chokubira vanhu padandemutande. Paita kunyangara apo panyangaritsa mabuja zvaakutohwadza izvezvi. Asi rekai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi pokare kuti zvinopera chere kana kuti zvinoramba zvindori ngoma ndiyo ibodzi iyoyo ticharamba tichikunyepa zvimwe zvinenge zvichiitika. Mumwe wevanhu agoimba pachikwatacho ana Jackson chana Jackson 5 kwai anonzi Tito kwai apfa uyu afukara chegani ana makore 40 kundoti mweya wache ngauzorore murugare. Mukatikidzwa kanyasi Donald Trump agoreketa kutoti ndikutoshira upenyu hwangu kureketa kuno nokuti zvaburika zvokuti kwai kwapfuriwa mabara mudenga here nekupai paribe ari kuziva kuti zvii zvanyatsa kuitika. Wamwe wemademocrats wagototi papfuriwa munhu bapo wari kuita zvokutamba warida kuti waite zvokusangana nevanhu nokudii kuita marari. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Apa kuAmerica kumazuva kutoti kairaka mwedzi miri chakwana waribe kuita sarudzo. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi chaipo. Tinoramba takaringa tichikunyepai kuti zvinenge zvitikaira nokupi. Tiri ipapo mabuja. Rekai tigumire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhandiwe Wonawu.